mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha wakarurama, takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano, nokuti hakuna umwe kunze kwenyu imi mutsvene. There is none like you. There is none like you, Jesus. For you are faithful, mighty and awesome. Mbiri iwe kwamuri Baba mangwanani ano, zita renyu riremekedzwe nekuti munotida nekutirwira. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Mwari unotipa chipo cheupenyu. Mwari unodurura favor nenyasha pamusoro pemhuri dzedu nemabasa atinobata. Hakuna umwezve kunze kwake iye Kristu wekururama, mutsvene wakatendeka. Our morning devotion scripture is coming from the book of Esther. Esther chapter 4 from verse 14. And I'll read. Esther chapter 4 from verse 14. For if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place. But you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? Then Esther told them to reply to Mordecai, go gather all the Jews who are present in Shushan and fast for me. Neither eat or drink for 3 days, night or day. My maids and I will fast likewise. So I will go to the king, which is against the law. If I perish, I perish. So Mordecai went his way and did according to all that Esther had commanded. I'll skip to verse 5, chapter 5, verse 2. So it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in the sight of the king, and held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Nyandaverenga ndia Esther. Arorwa namambo aEsaras ari mupalace. Yakasvika nguva yekuti maJews were about to be killed or to be eliminated. So Mordecai ndakubva aunza information kuna Esther kuti unoziva kuti chikonzero sei Mwari vakakuisa in that position at this time. Ukakanganwa kuziva chinhu ichocho, the help of the Jews will come from another place, but you and your father's house will perish. Mazwi aya anga asiri mazwi ekuthreatena Queen Esther, but Mordecai as a father figure or as a man spiritually mature to understand the things of the spirit, wakaziva kuti Mwari pavakapa Esther position yekuva queen mupalace yamambo, it was for the sake ye protection of the Jews. Ndiri kuti kudii mangwanani ano Esther ari kurimindwa. Tine vanhu vanogona kukanganwa kana kuvarairwa vanotoda kurimindwa. Nokuda kwekuti pane kumwe kuoma nekumwe kunetsa kunoita zvinhu munhu ari panzvimbo yaakanzi naMwari ave. Zvinotomunetsa nokuti pamazuva aya Queen Esther mambo vanga vati handidi kuona munhu kumberi kwangu. That's why Esther ati ndichaenda pamberi pamambo, if I perish, I perish. Mudzimai wamambo, but ataura izwi rekuti nyangwe ndikafa ndafa. Say, nokuti mumazuva aya murelationship yake things were not okay. The king anga akatsamwa asiri kufara. Atoisa a decree yekuti wese ada kuya kuzondiona akasawanirwa favor ndikasabata a golden scepter anofa. So there was a challenge mukati. There was also a challenge outside the palace. Haman is after the Jews. Yeti mukati Queen Esther na mambo relationship yacho yava sawa. The king asuda kuona munhu kumberi kwake. So tipi yakabva papi? Inhawu yekuti Queen Esther unofanirwa kuenda in position to stand for the Jews, to seek favor from the king, kuunza protection kwa hama dzake dzechiJudha. But nekuda kwekuti pane kuvarairwa nekukanganwa kwaangaita, akazorimindwa naMordecai kuti iwo ukasamira nekuda kwekuti Mwari vakakuisa munzvimbo ine chikonzero nenguva yatasangana nayo, ukasamira you will perish. But the help from the Jews
will come from another place. Zvazvinoreva ndezvekuti Mwari agumirwe pamazano ake ekubatsira nekununura vanhu vake. Nyangwe aine vanhu vaakaisa muposition as an answer. Munomboziva here kuti munhu wese ukaziva the kingdom purpose, why you are in the place munzvimbo yauri, munhu ukaziva the kingdom reason, chikonzero sei Mwari vakatendera kuti ulokwetwe nenyasha dzakakusvitsa pauri, nokuti chinzwa, every position yauri ine vanhu vari more qualified than you vasina kusvika ipapo. Every position yauri mulife ine vanhu vatori so much connected on the ground vasina kuwanirwa nyasha dzekusvika ipapo. Position yauri, you can be replaced by anyone at any time. Zvitrai uone uchiti handichada basa, panoswera papinda mumwe munhu ane maybe the same qualification or ari overqualified kudarika zvauri. Ukazviona vanhu paanoretire, company haivhari kuti taretire, munhu aretire ndianga ari accountant, they look for other ones. So every position in life ine chekuita negrace, despite human effort and intelligence nema connections. Nokuti ukazozviongorora uchaona there are people who are connected more than zvauri, but vasina kuwana position yawakawana. There are people who are talented in the same area, in the same field, yet talent rawinaro. Maybe who can play well or better than what you do, but vasina kuwana that position yekuti washike pawakashika. Ndakakura musociety yevanhu tichitamba bhora, kune vanhu vaitamba bhora zvinonwisa mvura zvinodadisa, who didn't go anywhere. Ndikazoona vamwe vanhu vanga vasingagoni sevanhu ivavo, but vakasvika kure muupenyu. Sister Kamanga, may the good Lord bless you. Happy to see you online. Thank you so much for tuning in. So in life, every position is a kingdom reason why you are there. Nekuda kokuti wakapashika ipapo nenyasha. Wakapashika, not with connections. Nyangwe ma connections aripo, not with intelligence. Nakongwara kusipo. Why? There are people who are more intelligent than what you are, more handsome, more beautiful, more connected, and yet avana kutenderwa naMwari kuti vaende mu position yawakaenda, munyika yawakaenda, pabasa rawakaenda. Kune vaigona kusvika panzvimbo iyoyo vasina kuwanirwa nyasha idzodzo. So munhu akakanganwa to see the grace part of every achievement yaakaita, anotanga kupinda mu challenge inenge yakapindwa na Queen Esther. It's true kuti Esther was so beautiful. Pa contest yakaitwa kuti mambo vachitsvaka mumwe mukadzi, Esther ndiyo qualified. She was more beautiful, and she was a Jew, a foreigner in that place, but she qualified. Vanhu vatouya ku exile, vanhu vakaadaptwa vakaunzwa neumwe mambo dziri nhapwa, but ari nhapwa ndokubva ava queen. Ma citizens emo arimo, but Esther ndokubva qualify kuva queen vari munyika yeutorwa. On its own tisatataura kuti ane runako, but being a foreigner zvaigona kumudisqualify kana kumushaisa favor. But the grace of the Lord was upon him for an appointed season and time. Saka Mordecai paari kuyachitsanangura kuti chinzwa kabururu runako unarwo mambo vakakuda, but ukasatora that position for a kingdom purpose, you and your father's house will perish. Saka uchiona kuti pa text yandaverenga, mambo was not moved ne beauty ya Queen Esther no more. Saka Esther akati, I will stand before the king, if I perish, I perish. Why perishing? Uri mudzimai wacho. The relationship was no longer okay. Mambo was no longer moved by beauty na Queen Esther. Anga singade kuona munhu mberi kwake. So Mordecai ari kuya achimupa a reminder. One thing that can rescue your relationship is when you stand on the gap for the people of Israel. Don't forget the kingdom reason why you are in the position iyoyo.
Forget that you were so beautiful among other girls. God used you for a reason. Mira in the presence of the king or need with favor. Who negotiate a deal. The people, the Jews, will be saved. So Mwari unokutrasta nezvinhu zvako zvine a benefit kuvanhu vake. Abraham unonzi naMwari, I'll bless you and I also make you a blessing. There is a reason, a kingdom reason, for every blessing, for every position. Munhu yaanotenderwa naMwari kuva. Office yaunenge uri ine chikonzero chine chekuita neumambo hwaMwari. Chekuti ukakanganwa kuzviona nekuzvirealiza, unopinda mutragedy ya Queen Esther. Kuti beauty iripo, but ndiye anoti if I perish, I perish. How can you perish? You're so beautiful. Ingoni mambo anokuda. The beauty was no longer being considered by the king. Angatsamwa zvekudaro. So Mordecai akauya netip. Queen Esther ndokubva vaenda fasting. Wakaziva kuti beauty izvezvi haisi kushanda. But I need to provoke the favor in the kingdom of God by praying and fasting for 3 days. Akanaka, akaenda fasting. Haana kudzokera make up to attract the king. Wakaziva kuti this issue now is no longer in the physical. There are people who have gone into the physical realm trying to fix things when the challenge is spiritual, which is an error. Queen Esther ne beauty yake yese. Haana kuti I'll dress in a special way to attract the king in another dimension. I'll go for makeup, I'll spray my perfumes and attract. No. Wakaziva kuti the matter now, haichine ine beauty, haisisiri muremu iri physical. We need to go into the spiritual realm to address this matter. It's an error kuedza kuaddressa a spiritual challenge in a physical way. Tine vanhu vasvika pakufa nechirwere chavakafungidzira kuti chirwere chekuti chinogona kudiagnoswa nemadoctors vakarapwa vakapora. Yet it is spiritual attack. Yavakatadza kunoprovoka the spiritual dimension by prayer and fasting. Tine vanhu vakaedza kuaddressa the spiritual in a physical dimension. Nekuda kwokuti havanenge vashaiwa Mordecai anogona kutaura naye. So Queen Esther by revelation, by spiritual understanding, akaziva kuti I will not stand in the presence of the king nekuda kwokuti I will be looking good only, but I will also be looking good spiritual. So I'll read Esther chapter 5. Now it happened on the 3rd day that Esther put on her royal robes, stood in the inner court of the king's palace, across the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house, facing the entrance of the house. So it was when the king saw Queen Esther standing in the court, that she found favor in his sight, and the king held out to Esther the golden scepter. Tsvimbo yegoridhe yefavor ikabatwa. Esther was present in the presence of the king after praying and fasting for 3 days. A golden scepter ndobva yabatwa. Yairepresenta favor. Mambo ndokusvika pavakabvunza Queen Esther, chii chaungada titikuitire? Esther 5 verse 3. And the king said to her,
What do you wish, Queen Esther? What is your request? It shall be given to you up to half the kingdom. Mu relationship yake Esther, une mafavor aiwana because of your beauty. But paakaita tune into the spiritual, paakaita prayer and fasting, akapiwa in offer irikunzi even half of the kingdom. I want to show you a picture here. Nokuti aita a kingdom act, a kingdom practice to pray and fast. The reward also has to do with the kingdom in the physical. Nokuti agona kudena the kingdom in the spiritual. So that's even half of the kingdom I can give you. What is your request? Nekuda kokuti wabva pakuti ndiri Queen Esther ndakarorwa namambo. Washika pakuti I will pray and fast and stand on the gap for the people of God, the people of Israel, the Jews. Vangeri andinaro mangwana yanandere kuti ndikudene mudikani. Check pa position yauri, pa basa rauri, pa ma connections awi now, pa zvinhu zvaunoita. Kuti hauna here kunge wakanganwa. Kuti there is the grace part of the story yakaita kuti uye in that position, in that office. Yo washika pa unokanganwa. The blessing inofanwa kuflowa because you are in that position concerning the things of God. Zvanzi naMordecai, Esther ziva kuti wakaiswa pachinano ichocho pa position iyoyo naMwari for such a time as this. Kuti uri mhinduro kuchallenge yasangana nayo veIsrael nhasi nokuti Mwari vakakupa opportunity yekuva in the inner court and connected to the king. Ndikuti kudii mangwanani ano. Munhu wese ndi baba kune umwe munhu, ndi amai kune umwe munhu, ihanzvadzi kune umwe munhu, ifriend kune umwe munhu. Zvese izvozvo zvine zvikonzero spiritual. Connection, each and every connection in a spiritual fact, whether the negative or positive. Kune vanhu vaunoconnectwa navo vaukazviconnecta navo, but zvakava orchestrated spiritually, whether positively or negatively. Tine vanhu vari mumatambudziko nhasi vakasungwa vari mumajeri nhasi because of friends. The devil achida kuataka vanhu ivava akavacreatera ushamwari unoita kuti vagone kusangana nematambudziko avakasangana nawo. As long Mwari vachishanda nevanhu, the devil also works with people. Tarisa among your friends. Kuti, am I connected to this person for the sake of the kingdom of God or for the sake yema demoni nema attacks in life? There are some people who are close to you. And there are people who encourage you to pray and to seek God and to seek the mind of God. Every position yaunozviona uri yawakaelevatwa nenyasha dzaMwari kuti uende pairi ine a kingdom reason. When you begin to forget that reason, the challenge will rise in the palace. So before the challenge rise, I stand as Mordecai speaking into your life. Zvingangodaro Mwari vakakuisa panzvimbo nezvikonzero zvine chekuita neumambo hwavo, nevanhu vavo, nekereke yavo, nebasa ravo. A selfish mind is not of God. That's why even by Lord's prayer, our Father, our Father, our Father, Baba Redu, give us today our daily bread, chingwa chedu. Meaning, when God blesses me with the bread to eat, it's no longer my bread, it's our bread. Which means God is using me as a vessel, as a channel for somebody who is hungry somewhere. Even when God blesses me with clothing,
Hembe chaidzo zvekupfeka. It's a blessing for somebody are naked somewhere, for somebody asina chekupfeka somewhere. I am an answer kune umwe munhu nhasi. But there are times ekuti life yangu yaane a blockage. I'm no longer the vessel or the channel. Zvese zvauya zvinogumira pandiri. And sina a mind yekuziva kuti I am a father to somebody, I am a brother to somebody, I am a friend to somebody, I am an answer in somebody's life, I am a stepping stone in somebody's life. Esther, beauty iripo, arorwa namambo. The kingdom reason behind it is for her to stand on the gap to save the people of God, the Jews. So anenguva yaakazvikanganwa akatutya kuti I cannot stand in the presence of the king. Nokuti mambo vakatsamwa. But Mordecai akamuudza kuti panguva yekutoti zvakaoma mambo wasida kukuona. God chose you for such a time, for you to stand on the gap. So go and pray and fast, seek the mind of God and the grace of God. Akauya akamira pamberi pamambo. Mambo ndokubva vabata the golden scepter. Yeah, represent a favor. Esther ndokubva abvunzwa for the first time relationship yake achipiwa a great offer yakafana nekuti even half of the kingdom can be given to you. Which means paunova a mind concerning the people of God, concerning the things of God, concerning the life of others, you attract a greater blessing. Why? Because you've become a vessel, a channel for God to reach out to many people using you. Fungwa iyoyo opena a big door for a blessing. When you become a vehicle, a channel, a vessel, gonna kushandwa naye naMwari for the better of others. So now you have to challenge a selfish mind. A selfish mindset, but it's not of God. Itimari nishandi say, for the sake of your kingdom, for the sake of your people, make me a vessel. Remove a selfish mindset in me. Dite a channel, a father, a brother, a stepping stone, a friend, an answer to other people's lives. Esther paakaita stand for the Jews, for the people of God. Reward yaakanzi namambo pabata golden scepter akanzi even half of the kingdom. So when your mind is towards the things of God and your mind is towards the people of God, wazvipira kuti uve neanswer in somebody's life, a greater door will be open, a blessing. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mwari makarangarira maJudha nzvimbo yeutapwa nekuda kwa King Esther wakagona kunomira panzvimbo warimindwa naMordecai. May the Holy Ghost remind us. May the Holy Ghost remind us. Mweya mutsvene ngaatiyeuchidze. Mweya mutsvene ngaatirangaridze nekutiratidza panzvimbo patinofanirwa kuva. Uye nechikonzero cheumambo hwenyu. Ropafadzo yese neposition yese nemaconnections ese Mwari ashande for the better of your kingdom. Use me as a vessel in such a time as this, to become a blessing in other people's lives, to become an answer to somebody who is crying out there. Baba ndakupa imbiri nekukuremekedzai. Zita renyu rikudzwe riongwe rinamatwe nokusingaperi. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese, nyasha dziwanzwe pamunogara, pamunobata, mukurarama kwose. Zita raKristu rikudzwe riremekedzwe. Mumwe munhu ngaazive Mwari nokuti wakaziva Mwari. Mumwe munhu ngaakomborerwe nokuti Mwari vakakukomborera. Mumwe munhu ngaawane chekupfeka nokuti Mwari vanokupfekedza. Mumwe munhu ngaawane chekudya nokuti Mwari vanokupa chekudya. Be an answer
in somebody's life. Be an answer to your generation. Be an answer to your nation. Be an answer to your community. May God use you for the glory of his name. May greater doors be opened for God to use you in a greater way. A golden scepter, ngaibatwe pamusoro pehupenyu hwako. May favor locate you this morning. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Sandra Moyo, may the good Lord bless you. Wilson Nyamangondo, may the good Lord bless you. Moli Nyama, Mwari wakuitire nyasha. Joima Sosoni, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Debra Tembo, Mwari wakuitire nyasha. Notanto Chuma, Miriam Chigwindi, Alice Chakanesa, Mwari wakuitire nyasha. Zvikuru Teresa, Mapashike, may the good Lord bless you. Mufaro Mashingise, God bless you. Sibongile Mukwendi, God bless you. Elvin Uta, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha Dziwanzwe, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei, Mwari wakurwirei. Rumbidzai masunda, baba ndinona mata bokenyu vana venyu. Sekubata kwa makaita na Queen Esther in a foreign land. May these people stand on the gate. May greater doors be opened concerning their lives and concerning the lives of others. Baba, use your people as vessels, as channels to bless, to clothe, to feed. Ava masuo mazhinji ngaazarurwe. Makavaisa positions, makavaisa munyika dzavari, makavaisa panzvimbo pavari, makavaconnecta to the level yamakavasvitsa Baba. Golden scepter ngaibatwe muupenyu hwavo, ngawanirwe nyasha. Zvizhinji ngazvidirwe muupenyu hwavo. Use them, Lord, to bless nations. Use them, Lord, to bless their generations. Use them, Lord, use them, Lord, for the safety and the blessing of your people. So Esther Mwari makamisa panzvimbo mumwaka wakafanira nechikonzero for the safety of the Jews. Likewise, Lord, for you are the same yesterday, today, and forever. Tiripano Baba, same midziyo, inova a stepping stone, an answer to my generation, an answer to my nation, an answer to your people, an answer to my family. Use me, Lord, for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Bye-bye. Muskwere Munyasha, a good day to you. May the golden scepter be held upon your life. Shimbo yeNyasha ngaibatwe naMwari pamusoro pehupenyu hwako. Uve mhinduro kudzinza rekwako. Uve mhinduro kunyika yekwako. Uve mhinduro kuna asina chekupfeka. Uve mhinduro kuna asina chekudya. Uve mhinduro kune nherera isina kana mukana wekuenda kuchikoro. Mwari ngavavhure mukana wakakura. Queen Esther announces, if half of the kingdom I can give to you. Mwari ngaakuropafadze nemari zhinji nokuti wawakuziva kwainoenda zvainoshanda. Mwari ngavatrust wewe vakuite mudziyo wekuti vamwe vanhu vawane chekudya through your position. Mwari wakaraisa Queen Esther. Vaona kutambudzika kwevana veIsraeri muforeign land. Vakapa Esther a position. Esther akawanirwa favor. Wanirwa favor pese pauri nokuti uri mhinduro muupenyu hwamwe vanhu. Nyasha dzakakura dzibate pamusoro pehupenyu hwako. Be a vessel, a stepping stone, a channel for other people to know God. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuchengetei, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakugonesei. Mai manjenje, may the good Lord bless you, may the good Lord protect you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Bye bye. Tisanganiswe zvakare mangwana munyasha dzaMwari. May the good Lord bless you, may the good Lord protect you, may the good Lord favor you. Let me pronounce a blessing upon your life. Father, I pronounce a blessing upon their lives. Mwari wazuro nasi namangwana.